Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa paSaint TV pamwe chete nasaura wangu Chibanda Media. Aiwa, tichida kuramba tichingotenda nekuramba muchingofolowa nekuramba muchingosapota maprograms ese atinenge tichiita. So nhasi tamira na Vachirenje. Vachirenje ndofunga munowaziva mese kumashure uko nenyaya yatakamboita. Nyaya yakapisa, nyaya yakatendera zvakanyanya mumaplatforms akasiyana-siyana, mamedia houses akasiyana-siyana, nyaya yakanga iri pakati paVachirenje na Bishop VaChipunza. Anditi nyaya yakanga iri yeimba. I think munoiziva nyaya yemba yavo yavakanga vatiudza kuti aiwa, ndakabuditswa mumba zvisiriizvo. Tikaita story yachona, mukamira navo, mukachema navo, vamwe makanga muchiuya muchivabetsera nenzira dzakasiyana-siyana. Nhasi tadzoka zvakare, Vachirenje vatidana vakati aiwa, uyai tizokurukura, ndine zvandoda kuti tinge tinokurukura. Ndosaka tiri panapa nhasi. Asi chekutanga, usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook pages, Saint TV and Chibanda Media. Yes, nhasi ndinawo Vachirenje. Mr. Chirenje, yes, long time tisina kuonana. You can say that again. Anditi. Kwani 3 years. Taonana. Nguva yanga yatirebe. Pamakasiya ndiri ndipo pandichiri. Ndipo pamuchiri ngori. Oh yes. Aiwa, makasimba ere. Aiwa, kusimba munongozvionera mega kuti ndakasimba. With your support, ndakasimba ndiri mupenyu. Aiwa, tinotenda. God's grace is upon me. Anditi. Yes. Vakadi mai nevana. Amai nevana vanotamba. Tinotenda. Vanofara zvizhinji uko. Tinotenda. Yes. Pane vamwe vanhu vari kutanga kutokuonai nhasi, vamwe vari kutanga kutoona vanonzi Vachirenje nhasi. Mungada kungotipawo a bit of a background kuti chii chakaitika kumashure kuti muzosvika pakutanga kugara panze? Chakaitika ndechekuti ndakatenga nzvimbo muWestley. Ndatenga nzvimbo muWestley. It's unfortunate kuti ndakaitenga from a fraudster. Okay. Akandibira nzvimbo iyoyo. Asi unfortunately takazoendeswa kucourt the rightful owner. Vakanowina kucourt muna February 2022 and they succeeded. They evicted me kundiisa panze pandigere. Asi with God's intervention I am back here kuti nditaure nemi zvakare. Alright, toda kuti tinatso for the sake of those vasina kuwana mukana wekuona nyaya iyi. Kesi iyi kukoti yanga iri pakati penyu nani uye zvii zvakanga zvichiitika? Kukoti kesi yakanga iri between me and Aubrey Chutadoe. Alright. Yes. Unfortunately, I was misrepresented in one way or the other. Okay. And misinformed as well. Ndakapedzisira ndakurwisana na Bishop Oliver Vachipunza, who was not supposed to be there, who was also a victim yokuti vakanga vabirwa semabirwa ndakaita. Anove munhu waMwari andaifanirwa kumira naye ndichibatana naye tichiita chinhu chedu together tichitsvaga this person akatibira. Alright, but mushure mekunge nyaya iyi madiscover kuti makabirwa, makazombowana here mukana wekunogara pasi na Bishop Vachipunza muchionesana zvakanga zviri background? That's the biggest mistake I did. That's why I'm saying that I was misled. Handina kukwanisa kuwana mukana iwoyo okugara nawo pasi. Alright. Kusvikira nhasi. Alright. Yes. Alright, so patiri nhasi chii chiri kuitika? Patiri nhasi pane zvizhinji zviri kuitika. Kune munhu waMwari akanzwa kutaura kwaMwari. Anzwa kutaura kwaMwari anoitwa Bishop Henry Mandishona. Okay. Vanzwa kutaura kwaMwari vakauyawo vakanditsvaga vakandiona ndakataura navo kusvikira vakataurawo naVachipunza kuti nhau iyi payakaitwa panyika pano haina kufamba zvakanaka. Mwari vane mumwe mutongera wavari kuda kuti vaite, saka ndozvatisvitsa pano. Alright. Kureva kuti zvoni pane rimwe izwi rakazouya ramakabva matenda imini? Pane izwi rakauya ndakatenda, asi ndisati ndatenda izwi iroro ndakaita conviction mukati mangu
mukuti ndinofanira kukumbira ruregerero kuna Bishop Chipunza kutaura zita ravo munyaya yavakanga vasiri, kutaura zita ravo panyaya yavakatenge vakatobirwawo naivo, kuti ini ndakabirwa naivo vakanga vakabirwa. Alright, kureva kuti imimi naBishop hapana chakanga chiripo pakati penyu? There was no bad blood between us. Alright. Taifanira kuti tinge takatovaka ukama hwakasimba, takarwa tiri pamwe chete, takatsvaga munhu akatibira tiri pamwe chete. Yes. Alright. Zvinogona zvakatozopa advantage to the real culprit kuti akatonge achiona, because inyaya dzaitaurika pasocial media inyaya dzatakaita dzikacirculate. Kwaari anogona aitoona kutoti ndozvikuitika, and then vanogona vakatotora advantage yekutotiza kuenda kure. You are right. You're quite right, 100% right. Alright. But God is God. Ane mutauriro wake. Kunyange akatiza akaenda kwaakaenda, isusu taakungovimba kuti Mwari akaparidzwa naBishop Chipunza. Mwari avakateerera kutaura kwake. Ndiye Mwari atakungotarisa pari nhasi. Alright. Pane zvakawanda zvakataurika. Makataura zvakawanda baba. Pasame platform inoi patiri kutaura nyaya iri kutondinetsa kuti makuita semakuita U10. I remember muchitaura muchiti imba inoi ndakatobirwa, and maitaura mashoko akawanda. Mungadawo kuti kudii kuna Bishop T.O. Chipunza maringe nemashoko amakambotaura pano makuya muchita U10? Bishop kwavari kazhinji kana kuti chikuru kuna Bishop, ndoda kuti I'm sorry man of God. I am very sorry. I want to retract, to withdraw everything that I've said against your name. Alright. And state the record straight. Alright. And the record, as I've said, is he is also a victim. Alright. Like me. Saka imimi kureva kuti patime iye makanga musina kutonzwisisa kuti chii chakanga chiitika? Position yandakanga ndiri, it was a do or die situation. I had a lot of pressure. Losing a house that you have built with your whole life earnings, and more so your pension. Yeah, anything can happen. Unfortunately, zvakabata munhu waMwari. And I am not shy to the world to say, Bishop, with your big heart, just accommodate me and forgive me. I think that's all I can say. Thank you. Alright. Alright. Pane vakawanda vakakubatsirai paprocess kuti tizosvika panapa. Pane vamwe vaikufonerai, vamwe vaitouya kuzokuonai, vamwe vachiuya nechikafu muri pamakanga muchigara. Mungadawo kuti kudii kwavari pazuva ranhasi vanhu vakamira nemi mushure mekunge nyaya iyi yapublishiwa? I thank them. I want to thank you. I'm down on my knees to thank you. Support me. I still have nothing as we speak. Support me. I'm still where I am. And thank you so much for standing with me. That time, yakanga iriri rofu. Wokuti andaikwanisa kusumudza my own coffin ndichienda graveyard. Saka they did the job for me. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti zviri kutaurwa naBaba Barnabas Vachirenje vekuWesley, baba vari kugara panze kusvika pari nhasi, anditi nechikonzero chekuti maringe nedare redzimhosva baba vakasvika pavakarasikirwa neproperty yavakanga vachigara, yavakatengawo vasingatozive kutoti vari kutenga property mumaoko ematsotsi kana mumaguruvha, zvakazokonzeresa kuti mukutsamwa kwavo vange vari vanobata kunyange nemazita akaita sera Bishop T.O. Chipunza. So nhasi sekunzwa kwamuri kuita vari kutaura vachiti vane urombo nekuda kwemashoko avanogona vakataura anogona akakanganisa Bishop
kumba kwavo, kumhuri yavo, pamwe kunyangwe nekukereke, noti ipapo badzi, kunyangwe kunyika. Ndofunga mangozvinzwira, ndangovawo kungotsanidzira zvataurwa. Aiwa baba, tinodawo kutendai nenguva ino, tichitenda kuti Bishop vachawanawo mumwoyo mavo vachazvinzwa kuti vange vari vanokuregererai. I thank you so much. And before that, before I go, I also want to thank Prophet Manshona for the groundwork. You know, I was difficult to understand. Okay. Right. With him and with His Eminence, Bishop Dr. Albert Chukuni, who stood as my counselor after he was instructed by Mr. Manshona to make sure that he prepares me for this. And he has done his work. I want to thank them and may God bless them. Amen. Aiwa, tinoda kutenda. Thank you very much. Muri yeZimbabwe makasununguka kunge muri munonyorawo comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Don't forget to like and share this video. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Mukangonzwa umwe munhu anoti ndiye uncle, batai munhu iyeye, handiti mumbouya naye kunoku. Noti sekuru masekuru, handimuriona nyaya dzatiri kufambira ndekunoku chete. For now, it's much love and God bless you.